ndangoti ndite live iyi ndikumhore sei kwese kumativi mana enyika kwamunoonera mavideos eHatirare 263 muri. Ndine special announcement ndosika ndada kuita iri live zvangu kashoma kuti ndivhure live but nhasi ndangoti ndiuye ndiri iri live, so ndakamira vanhu kuti vajoine vakati wandei tinatsotaura zvatafambira. Ndichitenda zvikuru support yamuri kupa pano pathis YouTube channel yeHatirare 263. Badikani makanyanya. Thank you vari kulaika, thank you vari kulaika, ndiri kuona ini malikes. Badikani makanyanya, rudo rwenyu rwakandikoshera nguva nenguva ini saHatirare 263. Ndinengana kuti mukuona nhasi ndakachena. Ndapfeka cape yakanzi Hatirare. Hi guys, yes Hatirare. Ndakapfeka cape yakanzi Hatirare, hembe yakanzi Hatirare. Ndatichilike live. Vane ma questions bvunzai. What's the purpose of live? And the purpose yayo ndeyei? Ndipo cape. Ndozvandotaura maererano necape iyi. Guys, ndozvandotaura bro. Zviri sei mese. Ndati ndikumhore sei ni live tibve totaura zvatoda kutaura, zvatoda kukurukura. So nyaya ndavainayo yakamira so andikani. Ndikuona vazhinji vanga vane mubvunzo wekuti Hatirare Facebook page raunoshandisa rakanzi chii? Page randiri kushandisa kuFacebook rakanzi Hatirare volume. Kasi ndikutaura hamusi kundinzwa? Ndivhuro live unzo ndikutaura pasi. Page randiri kushandisa rakanzi Hatirare family. Rakanzi Hatirare family. Panapa YouTube ndine YouTube imwe yatakavhura, YouTube channel yakanzi Hatirare family. Usikunzwika. Ndida mic. Ndine right again say mic. Chambo mic ndaisa. Mirai ndise mic. Ndasiri kushandisa mic. Mbona pandisa chambo mic. Ndewa. Mirai ndise mic. Mirai ndise mic. Shedzera. Shedzera tikunzwe. Mirai ndise mic. Ine patience. Can say mic. Coisas. Asunzwika. Makundinzweri. Yakunzwika nje. So manje. So naida kutaura kuti Facebook page redu rakanzi Hatirare family ende tiri kukumbira support yenyu ikoko. Takavhura YouTube channel yakanzi Hatirare family. YouTube izvi yakanzi Hatirare family akaroora saka ari kuposta mavideos ekapo kuchannel ikoko. Badikani shirts iyi, mashirts varida mashirts akaita seaya, varida hembe dzakaita seya ndakapfeka yakanzi Hatirare izvi dziri kutengeswa, dziri kuita $5. Kepi inenge ichiita $3. Ine ndatodzikisa nekuti isusu patinogadzirisa hembe iyi inenge ichiita $6, kepi ichiita $3. Saka ndangokuchaja pahembe ndopandadzikisa mandati $5, kepi ingori $3 iyoyo. Vanongodawo kusapota munin'ina wenyu, mukoma wenyu Hatirare. Zvinhu izvi zviri kutengeswa. But zvisinei, vazhinji vaizouya kuinbox vachiti Hatirare dai waita mavideos ekufambira kwaitika nyaya ikoko, zvimwe tingabatsiriki. Ndakati aiwa, mavideos akaita seiwayo ndokwanisa kumagadzira. Mwachiti chimboita vanhu mainterview, but chiri kunetsa inyaya yemamaiki. Ipapo mundibatsirewo ipapo. Kune vanenge vachida kuzongobvisawo pashoma pavainapo ipapo ndichashedzera nhamba. Monditanga kuWhatsApp. Kana muchikwanisawo kundipa $, ndinowedzerawo pane imwe mari yandinenge ndinayo kuitira kuti titenge mamaiki akanaka anotora sound zvakanaka. Mamaiki andinoshandisa izvezvi aya. Ndio mamaiki andinoshandisa aya. Imwe yachona ndoirapa. Anoshanda ari 2. Saka painterview unogona kunge uchiinterviewa, munogona kunge muchiinterviewa muri 2. Saka zvinenge zvichida mamaiki ari 3 kana kuti 4. Saka ndichashedzera nhamba dzangu. Tikukunzwa.
Alright, ndichashedzera nhamba dzangu vanenge vaida kuzongondibatsirawo kuti titenge mamaiki kuti basa rienderere mberi, tifambire nyaya kwadzinenge dzaitika. Ndisingazive kuti pandiri kugadzira mavhidhios aya epaHatirare News dzandiri kugadzira panapa, pane pandiri kukanganisa here tipagadzirise, nekuti ndinonzwa zvichemo kubva kuvanhu tobva tapagadzirisa kuti aiwa apa Hatirare uri kukanganisa, ndinobva ndagadzirisa pandinenge ndanzi ndiri kukanganisa. Akuita mari. Mamaiki anaya ndichida ari kuita $140, anoshanda ari 3. Mamaiki wayo ari kuita $130 and anotora sound zvakanaka. Saka vanenge vada kuzongobatsirawo munonditanga paWhatsApp panhamba idzo dzinoti. Thank you so much kune vari kundiona kuSouth Africa, vana Martha. So nhamba dzangu dzinoti 071 34 73 458. Ndinobatika hangu paWhatsApp. Zviri zvequality ndinoshandisa foni. Mavhidhios amunoona ayaya tinenge tichitoshuta nefoni. Iyo foni ndiri kutotora live iyi. Zvekamera yedu hatisati takuida, tisanoshandisa patiinapo ipapo patinonyanyochema panyaya yemamaiki. Pane vane mubvunzo here ndisandakata live, uri sei Hatirare? Muri sei andimaitako? Pane ane mubvunzo here? Vari kuJerman, thank you so much nekuona kwamuri kuita mavhidhios. Nhamba ndashedzera vachazongodawo kubatsira. Ola uri sei? Handisi Ola. Uri kumhanyirepi? Pin your number. Handisandamboita live, handitonzwisise unopina sei, rege nditry. Top message. Handizvinzwisise. Handisati ndamboita live. Handisitoona kuti unopina sei. Ndangokwanisa kudzishedzera. Handisi kutoona kuti unopina sei nhamba. Handisati ndambovhura live pakanyanya. Rega ndireply pacomment yenyu iyoyo. Unoreplya sei? Haisi kubuditsa zvese. Iri kutongopina message yenyu. But ndakashedzera wakakwanisawo kuninyorerawo pasi ndokwanisa kupina pamessage yenyu iyoyo. Muri sei Hatirare? Hatirare ari bo. Sekuona kwamuri kuzviita, aiwa ndiri bo. Ndichitenda zvikuru support yamuri kupa pano paDhistri YouTube channel. Nguva nenguva, aiwa makanyanya. Unonyora mucomment section. Handisi kutokwanisa kunyora, haisi kunyora. Where is your brother? Hamu haasi pandiri, hamu ari kuchitundiza. Ndiri kuStone Ridge. Pane nyaya ndafambira hangu yandototora. Ndiri kuStone Ridge. Ndokwandiri nditori pabasa ipapa mbandangu ndivhure live. Ndimbomhoresana nemi mumbondiona kuti Hatirare wachona akambonatsoita sei kana risiri vhidhiyo rakaeditwa. But nhamba dzangu i071 34 73 458. I will always support you. Thank you so much. Prosper. Pana achiri nemubvunzo. John, ndiribo zviri sei. Ndofunga tambokurukura. Ndataura chichemo chandanga ndiinacho. Ndiyo nhamba yandakatumira nayo vhidhiyo paWhatsApp. Zimwatch TV zviri sei. Ndiyo nhamba inongoshandisa paWhatsApp ndiyoyo. Paya pandinozoti varida kuona vhidhiyo rakadai, uyai kuWhatsApp ndikupei vhidhiyo. Ndiyo nhamba yachona iyoyo. Vari kundoona vari kuSA. Thank you so much. Ndokumbira ukati like live yacho. Takawandisa, tine vanhu 35. Malikes ndokumbirawo. Keep going. From England. Thank you vari kuEngland. Dzokorora nhamba. It's okay. 071 34 73 458. 071 34 73 458. Inobatika paWhatsApp. Chichemo takurukura kuti zviri kunetsa ndo zvakadai. Ndaona kuti ndakaswera ndichikumbira vamwe vanhu kuti nyingi ndipo mari itadzawo kukumbira ivo vacho vanosapota Hatirare ndinenge ndakanganisa zvakanyanyisa. 071 34 73 458. 071
34 73 458. Hatirari uri sei? Maloni zviri sei? Ndakuda kukutizai ndofunga nhamba matora vari kulaika. Thank you so much. Vachada kundibatsira. Ndokutendai zvikuru. Ndokutendai zvikuru. Ndakuisira. Thank you so much. Thank you so much. Nhamba idzi dzandashedzera idzi ndedze-net1. Saka wakauya kuWhatsApp wakanditanga kuWhatsApp. Kana une mwoyo wekuda kubatsira ndichazokupai nhamba dzeEco Cash. Usatize. Handisisina zvekuti handina kujaira live, but dai papana someone ari kundiita interview, aiwa ndaipindura. Taitogona kuita 1 hour tiri tese muchindiona tichikurukura, but handisisina munhu anokwanisa kundi-interview. Kuti Hatirari wakazotanga YouTube rini, zvakazofamba sei. Vhidhiyo iro ndakariposta kuCouple channel yedu yakanzi Hatirari Family. Ende ndokumbura kuti unofollowa Facebook page rakanzi Hatirari Family neYouTube channel iyoyo yakanzi Hatirari Family. Jaira live inofaya manje. Ndikutoona kuti inofaya. Kukurukura nevanhu vachikubvunza kuti zvakamira sei inonakidza. Zvasiyana nevhidhiyo, kuposta riri vhidhiyo zvakatosiyana by far. Ndikutozviona izvozvo. Ndikutozviona. Ende support yamunondipa yakakosha. Ndoshaya ndokutendai nei. Uri sei bro? Ndiri bro hangu zviri sei. Zviri sei beauty gore. Zviri sei inini ndiri bro zvangu. Itanyaya njaya pakwere yanga. No, handisi kumba kwangu. Ndiri kuStone Ridge kwandaenda kunotora news. Ndatinotora news kuno ende handisati ndatotanga kushuta vhidhiyo ro, but ndakuda kutotanga manje. Handisi kumba hangu, handisi kumba. Ndiri kuStone Ridge. Ndiri pamba pevamwe vanhu kuStone Ridge. Keep it up my guy. Thank you so much mukoma John. Ndokwandototora news. Saka ndokumbura kuti like live. Tamu 12 minutes, but ndamboshinga 12 minutes. 12 minutes uchingotaura wega, vamwe vanhu vachingonyora, vanenge vachingonyora uchiverenga vari uko. Ini ndiri kutaura ndichipindura. Komborerwai naMwari, wedzerwai pamuchabvisa, wedzerwai data rinoita kuti muone mavhidhios epaHatirari. Zvinhu zvadanga singafungiri kuti vanhu vanotoyawo palive vachida kuona inini. Wedzerwai madhata aya. Ende wakanyanya usaende. Saka ndinotonakidza ndesozoti ndinonakidza. Ndesozoti ndinonakidza kudaro. Ndesaziva ndoitofunga kuti pamwe ndinobohwa. Ndafunga ndinobohwa. Ini ndafunga kukutizai. Handisisina remuromo. Much love. Makanyanya. Mwari ngaave nemi. Famba nebasa Hatirari. Unonakidza zvekutodaro. Yo. Thanks news dzako Hatirari. Tisandokawo kuita. Alright. Pane mubvunzo wandinoda kubvunza. Ndoita nyaya dzekufambira here kana ndoita nyaya dzekuti ndinoposta 10 mavhidhios per day ndongotora ndiri pamba? Dzongotora ndiri pamba dziya dzongoti ndakaona news ndibva ndangoposta kari kashoti kandoita dzekufambira, but pandinoita dzekufambira ndinozoposta 2 mavhidhios per day. Pari sei tinotenda maki pano pari bo kunotiri bo zvedu. Hai Hatirari bo zviri sei kudzai mutare. Zviri sei kuri sei kwamuri. Kuri sei kwamuri ikoko. Nhasi ndakachena, pana mbonditiwo ndakachena ya. Alright, chanatswa ndanzwa hawo side renyu. Hapana mboti Hatirari nhasi wakachena. Hatirari. Zvesei Hatirari. Ende ari kutengeswa, zviri kutengeswa kune vanenge vachida kusapota tiri kutengesa.
fambirai nyaya mukoma. It's okay, tanyaradzwa mutasa, tanzwisisa, tichadzifambira. Ndakona wakachena mufana wangu, wakachena todawo t-shirt. Ndashedzera nhamba dzeWhatsApp dziya farisa mafans ako. Hey, ndichitenda zvikuru vari kuona live nemavideos vanosapota Hatirari vari kuMozambique, vari kuSouth Africa, vari kuUK, vari muZimbabwe, vari kuBotswana, vari kuChina, vari kuEngland, vari kuItaly, vari kuIndia. Mese nedzimwe nyika dzasina kudoma nemazita adzo. Ndinokutendai zvikuru. Ndoda yangu yakadaro. It's okay, tanatswa ndashedzera nhamba. Tinashe guru. Hanzi both kuti zvifambe mambo. So vamwe vari kuti hanzi unongoita zvese kuti zvifambe. Tamu 16 minutes. Ndashinga. Ndafunga kukutizai. Hanzi nice bro, tantisina kuonazve. Bye bye, makanyanya. Ndafunga kukutizai. Unokata seiko? Totadza nekutokata live yacho. Toda nyaya dzako kozaona dzo. Ndabva kusvika. Unokata sei? Yo, handisati ndamboita live.